Ino wa family. Ndiyo yakandinamba kaya masiriro kuti anditonge ndimeri. Anga ntonge ndiani? Ndimeri. Endai mowa to. Kana wana mama madzoka kuti wana. Wana mpaka ayo mimi wazari wauye kudare kwenyu. Adresa imwe iya because inini kuramba ndichouya kunoko. Ye zvakaoneka zviri muyadhi make zvibve zvatwarukana kuzikanwa kuti zviri Marangwanda akaoneka ari muyadhi ikamudaidza sabhuku makataurirwa here hapana ini hapana kudaidza ukazi ndashaya transport nekuwere kuchazoya Marangwanda taure Marangwanda amazive munhu akafa akaoneka ari muyadhi mavo ini ndozwa nemakumba ndobvunza sabhuku kazi handina kutaurirwa tena iroti here 3 letters uya kunotizwe haana kuuya ifosi akatumira samanisi haana kuuya pakwazondifonera kuti ndashaya transport yekuuya kudare kana ndazoona transport ndichazouya azouya manje ndikuti ndodaidza kuti masiriro wazoguma mtumwa zvinoiti. No, it's okay. And no, hapana unoziva. Isusu you are not worried about it. All right, it's okay. Is it not what it is? Is this true? And what happened? I one. I think wait one. I see issue. I'm sorry. Yes. Marangwanda shuari kwa kaoneka. Ari kupi Marangwanda acho. Marangwanda Shepherd Mbaruka. Marangwanda ndakamaona. Ndamaona ndakadaidza muvakidzani wangu wachigomba. Ngati uye muonewo zvandaita sei andaona. Vachigomba vakauya. Ndavaratidza vakati hatida kuona chitembere. Vakatinda nawo pamba. Ndivatomutsa mota yangu ndiri kuenda kupolisi. Vakatoti haungaende wega nditokuperekedza. Ndikabva ndaenda nawo polisi nditore munduru wangu ndiva tasvika polisi vandanoripota polisi ikauya yakaita ikatakura Marangwanda. But normally manje isusu normally mutemo wedu kana zviri nyaya dzemarangwanda ndichi zvinhu zvechiwana because kana zvakuya mapurisa aka izvozvi zvinditore nekesi yandinayo imarangwanda akaonekwa pamukoi anza side road mapurisa ovauya ndovauya vatora ndovaenda nawo mapurisa aenda nawo angogara manje kumochari wakuchitanga kuya kwatimaizi mambo tine marangwanda aitaka toita sei wautondibvunza kuti mambo toita sei nemarangwanda aitaka kupa makamboatora makanida wauda uchitsvaga mai kuti mambo toitei nemarangwanda. Yes, zvandakaita ndaona Marangwanda ndakanotsvaga sabhuku handina kuvaona. Ndakaona sekretari wavo sabhuku anova Devishinhano. Ndakatozoita kutofonera nekuti ndakatsvaga sabhuku vanoshanda pahauna pamusika. Ndabva ndavashaya ndabva ndafonera Devishinhano ndikati handachitsvaga sabhuku pane zvandaona kumba mane Marangwanda ndaona. Vakandipindura kati sabhuku avapo vakaenda kuMozambique. Ndibva ndangoudzawo Devi kuti ndo zvandasangana naye. Koishe. Mashaya sabu. Koishe. Isusu. No, maybe pamwe pacho kusaziva. I agree kusaziva. But pamwe pacho manje musaziva unokwanisa kupara mhosva musaziva. Because there's no way yamuchadzoka muchienda kuti Marangwanda auya. Alright, achauya Marangwanda ovhasvika pamapiri nemapurisa muhamadina. Mapurisa anotouya nawo Marangwanda ovhasvika pamapiri mwana ndima akatipa onai zvekuita munoadini. Because there's no way yamungaenda kusimetro sabhuku azoziva isha azoziva. Ngatichandungoti maybe chiri important nga let's respect chivanhu chedu, let's respect vakuru vedu vari within watinogara nawo. Tisarambire chingocreate unnecessary conflicts. Because mamwe acho maconflicts they are not necessary. Zvinhu zvokuda kuti vanhu ndikudyire kudini tingogarisane zvakadii.
zvakanaka because even yangu mapurisa acho futi akatouya kutora zvinhu izvi they were wrong because vaifana kunge akatoenda kwasabhuku fedzi woita kutora sabhuku wouya wotaura wotapota kuna ishe there's this issue mavinti kudai then issue inoda isikambonetsi but manje ikaita kusenge iri kutanga iri kuhwanda because unozozwa zvinoita munhu mutema ini ndiri munhu mutema iwe uri munhu mutema ndini chiti muchazogara kufamba rikuzi wakaurayiwa nhakuisa muyati anoona kuti inouya chiti pakati wakauraya chi munhu wobva waisa muyadhi mani mawo handi yatoimwe version yewawengi wenyu manje handi muwengi atoshaizve kuti ndipo muzota kuti aiwa takazonaya munhu achatozvinzwi because kutozi mabhonzi vakaonekwa. The next question is sei wakanyarara wamanyika unowasiwa wamanyika imwe zvinosiya manyika anoona atonga sikuona kuti ungadotaura ungasina kutaura kuti unga unoziva kuti unga usikazivi kuti kuti asi chese ainacho saka chingori right let's just do the right thing to avoid izvi necessary conflicts. Saka my suggestion is izvo zvizvika sabhuku wako handiti ende kuna sabhuku mutora sabhuku moenda kuna ishe munosuma kuna ishe ndo zvatakaona zvakadai then ishe muchironga pamwe chete nemapurisa kuti what do you do in the event kuti matadza kuidentify kuti munhu iye ndiani handiti maakuita sei nechinhu ichocho then kana kuri kuigwa moirana meso kuti kunoiga pakati mapurisa achichingobva uko chotoiga kuti chakuda yapopers burial kana musikamuzivi yapopers burial choda chivharwe chini because chikatoromba chakadai mabhonzi ariko chiri payati ende munhu mutema mainoziva zvavezi munhu afa unonetsa kanzwara kake chako kana kakasara muyadhi venyu nozana anokwana nzwara yangu ikawanzwara yangu handi ikakunetsa inzwara iyo saka tuti no let's do the correct thing wanoita exhumation wouya wotarisisa kuti hapana here zvinhu zvemunhu iyo zvakadii zvakasara pamwe pacho nekutokokorora mavhu acho ati pamuwaisa musaki kuti mezoziva kuti zvishuwa zvadii zvaisa kana tandaro tadii tabatsirika because I'm telling you munhu yes ngatite izvo ngatore sabhuku moenda une muzari mamhadi mogara pasi mogadzisa let's put closure to this thing chinhu chifamba zvakanaka handi